kutaura chokwadi zvaMwari chezvo chihure achina kwachinombotiendesa taneta nazvo izvi haisi nyore kuti munhu unobva kumba una munhu wapromisana naye kuti ndiri kuuya ikoko unomira pabhawa kuti mwana womwe munhu achauya ondikecha kwaakasauya ozondikecha plus haisi nyore ungoti murume wese niwe wanenge wakaita sei uchingoenda nawo uchingonoitwa mwana ukuita zverafumwe ndani ukuita zvakaita sei mwendani zvakaita sei zvichanakidza izvo zvaMwari chezvo paroda plan plan B ndo yatakuda because chihure inini ndakazvimirira hangu side kwangu chihure handichanakirwe nacho hamuna mufu wamunozvandarira kuti pane dzimwe mbingo dzekuti hadzirwadziwe nemari anogona kutongoya kuti ndepi bo awadi ogona ngokusira mari pamwe asina kana zvatombokuita because unenge uchiitisana naye because chinombotanga chiri chihure cheukechanaka achikupa mari achidi zvozosvika panguva yekuti pamwe pacho anembinga akutombouyo achingosvorova asina mari ozotomuso anenge awano kuti mari omboyo ombokusipaka saka zvinenge zvichingoyamwanetsenyaya yemari but kuti munozoita attachment maclient zvakafanana neuyu okufadza ichaizvo zvokuti munozopedza mangu kuti magara chero mari yenyu muinayo munongodzvoka ndichaire komana ipapapo pane patu because ndiri munhu kandine mafeelings ndozodo because izvi zvechihure inyangoti unofanira kuti pamari ndokupa bonde raunenge uchida but pane time yaunonzwa kuti ndinoda someone wandinoda pane pamwe paunyatsonzwa kuti nhasi ndoda bonde remunhu wandinoda saka client ikandinakirwa kabo kana uyo zvake musi wacho ndiri ngobuda zvokuita tiri ko maane time yakareba zvakadii muchiita basa iri inini ndane 2 years zvakatanga sei inini zvakatangira pakuti murume vandanga ndakarorana naye ndakasiyana naye nenyaya yekuti anga kuita zvemadrugs asingandichengete kumba asingagari kumba kwacho aiti ndiri kumusha ndaigara kumusha unonzi kwachihoto akaenda kuHarare oenda unoti nyari kwendichirarama nemari icho ndichidini then bva ndawana basa ndatanga kushanda mushopu ndashanda mushopu meme ndakuchengeta mari yangu yakwana zvandaifungira ndobva ndavhura shopu yangu yegrocery kunonzwa kandawo uko kwachara kuko ndavhura shopu yegrocery ndaienda kumesina kozi ndandine passport madhezi acho ndaienda kumesina pamwe pacho chinohodha hembe nesipo chichinchiya nazvo saka muzukuru wangu bva nditi gogo andeye kuJoburg timbonoshande then mubooster staff yenyiwa ndibvoswa zvinhu zvakachipa bva ndaenda nemuzukuru wangu saka ndasiya hanzvadzi yangu inini mushopu imomo bva ndanogara 3 months kuJoburg pandakadzoka ndakawana mukomana apedza basa kusina mari kusina chinhu bva ndabva kwakandau bva ndakuzogara kudema kuno saka kudema kundagara kuno kundandisina kana zvimwe zvandaikwanisa kuita kuti ndiwane mari ndo pandakatanga kuendawo ndichimbonomira pamusoro ndichimbojenga ndichimboenda parima ndichimboita sei pedzira hata kuti ngozoti staira racho ndo ratopo ndobva ndangotanga ndatanga bva pane pandakamboenda kunoita zvekutsvaga mari kunonzwa musiwa uko ndakaitwa rafu nemwe murume zvokuti ndakadzoka ikoko ndikasvodza uyu musikana wetalent ari kutalent ndikasvodza talent kuti inini chihure handichadi uyu ndakasvomudza ndakasvoti chihure handichadi zviri nani ndiboilise mazai yangu ndiite zvekutengesa mazai tala akati manje zvinobuda ndakati zvinobuda because pandakabva kunda ndakati uya ndatenga makireti angu emazai bhaketi rangu chichi bva ndatanga kuti zvokuti akanditi ndoda short time anditi but ndainga nangoona kuti munhu anenge ari rafu vandatomuti nitomutenye zvokuti short time marino ndati 10 ndakamukwidzira because ndaisada abva nditi 10 yacho ndinayo pane vamwe vanhu panzvimbo vanozvitendwa vana makuru vanhu vanenge vachitonga varambiro zvavanenge vachiita bva ndamuti 10 zvikanzi bo handei bva taenda kurumu kwakwe tasvika zvikanzi aina handigoni kuita sex mune light ndikati manje kana zviri zvemurima ndiye ndisingatooni kana zvisingaiti kuti tiite light iri on ngatisiyana nazvo zvikanzi musikana iwo ndakuonerera dzima lai ndikati alaiti handisi kudzima zvikanzi oraiti bo chindipa ndipfeke ndikati iwo kondomu ndokupfekedza ndeni bva ndamupfekedza pakuita bonde pachaita zvekukigiridza zvekuda kuti protector racho richase ribvaruke vanatokuti kwayo bo here uri kuitewo zvikanzi bo ndikati hakuna bo yakadaro kana uri kunoda wasi kunakirwa iwe garo wasiyana nazvo hanzi aiwa bo ndaita ndibva ndati bo atanga futi kuita abva adai oroko rake bva abvisa kondomu ini ndabva ndazviona manje bva ndamusundidzira bva adonha pasi saka ndakumamisa imi ndakaona hora ndakaondeswa hora kubva mangwana acho ndakabva ndapeka ndakauya kunoko ndikati andiroora ndobva anditi saka handina kuproducer ndidzosere mari yangu
pandatora mari yake aunzaona kuita chikapa chandanchida futi ndidzosere mari yangu mana mudzosera mari yake mangwana makuseni pandangomuka ndakaenda sei ndakabaya zvangu kuno ndopandakabva ndasvikotanga kuti hangu zvekutengesa mazai kwete kuti handichahuri ndikaonawo pane zhetiri nekamari karibho ndoita hangu madhina angu asika haina ndichanakirwe nazvo zvodabvunzo zvotemi mari aiwa uchadaiwe ndazviona pane chirongwa chakamboya kuno